The Speaker of the House of Parliament, Jacob Mdenda, has removed the CCC Zimbabwe leaders in Parliament for their posts. Aiwa, muri Zimbabwe zvinaumira mushe. Noti kuona kuti Jacob Mdenda ari kuramba achingorikola CCC leaders, MPs, councillors muParliament. Aiwa, saka nhasi tatimbokupenengura reason yaari achimabvisira pamapost avo. Saka bena mashoko awa vanofana kuti vasubscribe like on the bell icon. Notanyoga muchinzi, the move comes ahead of the anticipated disbursement of funds to the CCC Zimbabwe. The Jameson Timber-led faction, which had appointed the chief whip and leader of opposition in Parliament, was planning to use its office bearers in Parliament to demand the money. This would have put government in a tough place. In that refusing to give an ear to the leader of the opposition in Parliament on the disbursement of the money, while recognizing the same in another dealings would have been bizarre. Saka no mashoko ari kubuda pana zvinzi aiwa nauyaita kuti CCC legislators vabvisiwe inhau dzemari sezvamungoziva kuti aiwa nhau dzemafunds emuCCC dziri kunetsa nekuda kuti pane mafactions akawanda eCCC muParliament zvaakukonzeresa madifficulties panhau yekuti saka vanhu vopiwa mari ndavamunozwa pane faction yanana Jameson Timber, kuna naya Promise Mkwananzi, kuna naya Chabangu. Asi zvamungoziva kuti hakuna kumwe anombopiwa kunzi kwa Chabangu. Saka muri kuona kuti ava vakutobvisiwa nyati vakuda kutoeliminatiwa, vakuda kutogara vabvisiwa kuti vakwanisa kuzokupa vana Chabangu mari iyi pachena. Aya ndo mafungiro angu. Amino timu munofunga kuti kudii pamusoro this issue. Pine comment section medu mutudze mafungiro enyu. Musanga no subscribe like chero tina on the bell icon.